Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera unge chikonsumwa nemunhu akaita unge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, kutenda nyaya yekuita sei yekukurumidza kubhadhara rent. Aiwa panapa ka hanzi namakosibanda mawan nyaya yehori yanetsa. Nyaya yehori ndo yandiri kufambira zvamanje manje. Pane mukomana akaenda kunomhangara, nyaya yake aida kubatwa ngunzu, achida kubatwa ngunzu kudaro vanhu vaida kumubata ngunzu ndo vakazosiyiwa, iye mbasara ari mukamba. Pandanzwa nyaya ndambofunga ndeye kunyeba, mandaita research yangu, mandaiona live video riri kutenderera pasocial media zvamanje manje. Ndoda kuti ndikuplayerei muzvinzwire mega, muzvionera mega, tokurukura kuti pane kwatiri kuenda here kana kuti kwatiri kuenda ndo kwatiri kubva, nekuti hori kana wasvika palevel yekudai so pakashata. Saka rekaitire sei tiplay video, tizvionere, tizvinzwire kuti bo here kana kuti bo here zviri kuita sei, zviri kuitika handitika. Mawani chaiwo. Okay, let's go. Who is? I am making a recording. As we speak, I am live. Right? Juru police station. Oh. Right now. I want to know. Now. Mapurisa, why am I in a cell? No, I shouldn't have a phone. Why do I have a phone? That's what I say in a phone, Mapurisa. But say, Mapurisa, what's going on? Please tell me. How is this happening? Someone has to be answerable. I came to report a case. I was ambushed. People tried to rob me. I have got money in my bag. How is this happening? The car being used belonged to Commissioner Tembo. Hey. That's what's going on. Now I've been locked up again because no police officer can answer my questions. I spent the night in here after I made a police report. I'm the one who came to the police. The people who tried to rob me are the ones who the police let go. And now I am the one who spent the night in here. I have all my clothes. I have everything. My bag. Right, muri kuzvionerawo mega ndo zvazviri, ndo zvitoripo ndo zviri kutoitika kuti mukomana aenda achinoita report mbanzi aiwa mukande mujeri. Handizoziva kuti sei azonzi akandwe mujeri, vacho vanga vachida kumurobha, sei vanhingirikina, sei vasiyiwa kuti vaende. Ende hanzi mota iri kushandiswa ndeye mukuru wemapurisa kujuruku. Hey, pakashata ma1 chaiwo. Ndonyaya yanga ndichingofamba nayo zvamanje manje yandaya kuti ndikuratidzei kuti level reuori parwasvika pakutyisa, pakaipa. Unoenda kunomhangara nyaya, wamhangara nyaya, munhu wawamhangarira ndiye anosiyiwa.
iwewe wombowakandwa mukati. Nicharamba ndakangoisa nzeve pasi ndakamirira. The first thing ndawana more details panyaya iyi ndouya nayo futi panapa ndokuratidzai. But mamuona mukomana ari mukamba, mapurisa ari kutadza kana kupindura kuti sei avharirwa. Nyaya dzacho dzakaoma pakashata nditika. So as for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, ndokuti thank you for supporting 0.5 Creative Studios. Rambai muchisupporta, rambai muchiona zvinoita kuti ndiite manyemwe manyukunyuku yakuramba ndichitsvaga nyaya dzakafanana neidzidzi ndichikuigirai muchiona mega. Handina wandoshora, handina wandotuka, asi ndinongofambisa mashoko sezvaari. Ndiyo nyaya yanga ndinayo iyi. So as for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, ndokuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.